ndava vango varuverengana kutisanganisira natini ndio nyaya yanetsa kuti ameno uyai zvemutini nyaya yedu iya yekutara guva ndio isu todoti ndio murungu representative yatini hanzi kudii tatara guva babaru vacho ngavauye zvipanyaya yacho baruva zvozvonzi vakandidhisaidira ndidi uyai tatara guva kutara guva vhere zvine mukubwa wokutobhadhakwa saka vakati tichaudza murungwani watine saka tatakamira imwe vakati aiwa kwafiwa kumwe kati karamba takavamirira havapo hatifaniri kudii kuviga munhu isati tatoda $100 kutara guva tavahwira zvedu iyo ing'ombe kutara guva ing'ombe tavahwira zvedu iko kutara guva ing'ombe hanzi muchazoudza hanzi chi ndichazoudza murungu watine murungu wake regerai nditaure nyaya iripo ndeyekuti kutara guva chagara chishona hatina kuvarambira zvokutoti vatotihwira urombo taramba tichitaurirana navo ivo pava vatara vati ng'ombe tikati jango mukatarisa ivava havana danga ivava havana danga ndokubva uya auzopa poindi yekuti izvo zvembudzi dzinosungisa zvododa sisi Sharon ndio patatamirira nyaya tikati kari zvakadero mbudzi dzichisungisa imi hatichiitai sisi Sharon vachivuya ndopamavuya tikaukuregai momboprocessa zvevidhiyo yenyu yezvinhu zviri kuitika pano hatina kuzokuonai tatati pamopedza chii tobva tatokupirai nyaya isiri kuti ndeyenyu ndeyababa Ruva nemhuri yavo pamwe chete inodiwa namadzisekuru vakamirirwa nematwini ava kwakuri kubhadhagwa vaibhadhagwa yavo yokupepa nokubata svina chichi asi havaibhadhagwa zvakanyanya nokuti ndivo varidzi vehama handimoona ava havasi vari kubhadhagwa hazvanzi yavo iri kuuya ndiyo yapa chitarafu ichocho saka baba Ruva vari kuverengwa ipapo haisi nyaya yababa Ruva voga asi kuti tiki ichabiswa nababa Ruva ndio iri kukumbigwa kunemu sisi Sharon nokuti iva vanoziva kuti havana iva hamene kuti vachakumbira kunani ava hamene kuti vachakumbira kunani vokontributa chii mari asi sechichemo sokuona chimiro chiri pamhuri ivava ndio vava chifanirwa kuti 100 weyadii yawandisa madivo sana mai kuti mutideredzere tairai tiri vana uyu uri kudzokera kwamutare koda peturu baba Ruva anosara pano uyu uri kudzokera pamhande mahwako hapo asi zviri mberi hatizvizivi negore rakamira chimiro chiriko ndio nyaya iri pano sisi Sharon tatawirirana kuti mukanga masvika tochisunga chisungo chimwe chitsema takanakira chinhu chamuri raiti ndechipi chiri raiti ndechekuti tokumbira avo kuti vatideredzere $100 rerakoshi tayanana ipapo tokwanisa kuita zvidimbu mbudzi dzavo wosiwa nadzo mbudzi dzinotofanira kugara dziri kuno kuti dzinofanira kuti dzichengete pamusha senai isusu handifunga kuti tichiona kupinda matare agreement yenyu munoita mega baba Ruva achizokumbira kumurungu kuti vanozobhadhara vaita agreement yavo vanoita vega kwete kuti isusu tozopinda kuti mazotarise nyakati mazotarise mangwana maurirana mondiudza kuti masvikirana pachi izvozvi noti ava vatoti kana ikashayikwa inini sabhutisa tosungwa andimotipa regai vataurirane regai vataurirane baba vacho richaonesana usaiti kusinei dare renyu chine motaurirana muri vatatu havasi vatatu wapa ndiiva Bafemia. Wedzera rimwe bhodhi
Anditi mbarwayo uyu bamnini. Ngoti iwe manguda utuma. Nai, ready way. Chibu ya mbure bodo. Chuka. Gray, ko uku zadi. Uku time. Mozoita masikati. Kumandiru. Ndikatambotora ndo vatari uko. Uye. Chiye mtaure muri apa. Taure. Ndotara ndichiti kuti gara. Ani mati moda kutogwe. Tiri pano panhamo makata basa nekuchengeta mudhara wedu murambe makadaro. Zvise. Yazikubvisena. Vise. Basi. Imi. Ndiri kukwenda ndazhinji. Zizirikira koyekera nyama yacho yazononoka kusvika. Nyama yachaka kupedza. Iripo yatasvika nayo. 5 huku. Ndinofara kati unhama dzauya. Ndinofara Zvise kokuri sei nematambudziko zvenaiwo zvakaoma ngatimboenda uko. Kaita Vaviri ngavave pamurivo vaviri. Kapui. Mai Gray, shuyo yawo zvemundipe zvinhu zvapa tione. Handizoti pai. Ngoisa ipapa. Takavika zvinhu izvo zvanonoka kuuya. Ndizvo yanonoka kuuya. Handina chandobudisa. Asangoudzwa kuti nyama iripo but yanonoka kuuya zvapera. Chingwa ndoichi. Unonovapa ndonoisa kundiro. Ngobudisai pabheki roro iri rakazara futi. Vhundivhurirewo apapa. Rakazara nechingwa futi. Papane kune vanhu vateveye kubata maoko sakati. Ivo vanga vari panavo vapewo chingwa chacho. Ndoita ndoda kovapa. Mafuta ayo. Shuga tava neimwe futi. Zvamunogona kuita tipe mamwe malofu kana 3 tindinawo kwavari muko. Vanongogovana ikokwa zvabasa. Hazvina basa maike. Kuti. Zvina basa. Muchinoora mukarekisa pavanhu. Zvotokuudzai. Aiwa, hachioni izvo. Ngozivo vanga vari papanowo. Chakawanda ichocho. Ndipe 100%. Muchava chichaora muchichima. Sabhuku batai mugogovana nemumwe wechingwa ichi. Lofu rimwe. Mogovana ikoko. Zvingwa izvozvo chero hamune mangoitawo. Sorry, nyama yanonoka kuuya tanonoka kusvika ndindava nemuriwo ndota tikamirira vanhu vacho vatenga nyama saka yakazara imomo pamwe mune mainda. Alright.
basa radarika.